imi maizviziva here kuti ava vari kutotrepa mudzimai waBamunini? Aiwa, izvo ndasingazvizivi. Zvazviri pakati pavo? Pavo ndasingazvizivi. Alright, zvokuti imi pamakazviona hamuna kana kumbobatikana nazvo here? Inini handina kumbobatikana nazvo. Ungosiyawo zvakadaro. Alright. Okay, maybe mukandiudza mameseji acho anga ari kumboti mameseji ainini hamuna tombomaona? Ndakaona one kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Maenda takaenda kumapurisa, isu takaenda chidonyorwa medical report nekuti haungarapwi usina medical report nekuti ndakwara zvakanyanyisa. Saka tiri kokoti atabvokasiwa futi kumapurisa ikoko nhakasvika kuenda kwatete nekuti aiziva kuti tete ane mwoyo wakadini wakaipa uyezve nenya kutuma yani mukomana uyu nekuti dhei racho iro wakatoonekwa atoriko ndopakazoya kuita zvinhu zvake usiku wacho. Achipedza zvinhu izvo ndopakadzoka futi mani yekuti ndadini ndapedza kupona mukoma zvandaita sai pari zvana chaziva zvakadini zvakamira sei. Maona saka tatoenda kuya mapurisa toti chache ani aya takabvogesa mai manje apa ipo padzoka futi wazodaro sei mukomana ndopakazofana mapurisa paya kutonyora nakuti autodini autonyora maoni naye madhoketi awo ipopo ndozoenda kuchipatara kwatakaita ipopo. Mazviona taenda kuchipatara kudaro tete ndopakazodaro zvakasi mukomana apani kwaakumbira mari. Akumbira mari achiti akumbira hanzvadzi yangu iri kuHarare anowa mupurisa futi. Tete andoti no mari usamupeba kuno kwaponda mukoma mari pane kwada kudini kwaroda kuenda kangaidze kutiza kana kuti kwani kwari kudini kutotiza kuenda asi nyaya tazoizwa. Tete akati alright zvaita here iwo kude bhuku aya kuti zvaita iwo ichitsvaga mari yonayo tiende komangara nyaya kunani kuna mambo. Mazviona right kuna mambo kwaya mukomana kwazobva azi Friday yacho ndopakabva adini kwabva aenda kubatwa nemapurisa obva aenda akaenda ika kwaMatondo atofonerwa atofonerwa zuya kunotaura mai mastatement ako right. Saka kwese uku tete ndopakabva aenda kwani kwamambo kwacheomangara nyaya yemukomana kuti ndo zvadini zviri kuita zvakaita sabhuku ipi. Saka zvakaenda kundinetsa kuti tete wangaenda sei kotaura nyaya panzvimbo yekuti mukomana uyu aende achitaura nyaya yekuti ndo zvakadini zvakaitika ipo. For sure takaenda kwamambo kuya pekutanga obva atsanangura nyaya dzawo nedzimwe nyaya dzekunyepa dzekumashure. Maona uda kuti ini ndibviswe pachigaro obva wanyepa paya mambo obva ati nyaya kuti taizwa nyaya iri panapa iwowe semutungamiri wanga usikafanira kuita zvinhu zvakadini zvakafanana neizvozvo. Ndikati mambo inini ndakapindura kuti mambo inini ndakaenda koseenzeswa apa ndisingazivi ndiri kuenda kodini koshandiswa nichapanikirwa pai mangwana. Mazviona ndiko kuzoti nyaya iri panapa hatazviona imi muchachuya muchitora judgment yenyu musi wa22 apa patabva apa ino ndakaenda musi wa15 ndovazoti musi wa22. Saka mambo wakabva aenda kuti zvonga nyaya yakuenda kotangiswa. Mazviona nenyaya yekuzoti takazobuda muzvivhitivhiti imomo. Mazviona nekuti tete wakaona kuti matongero aita mambo uyu mukomana unonga kundopuwa judgment basi andi saka tochidini ndokwabva ati negrupu rawo raakaenda naro ndobva aenda kwana Bozhongora. Mazviona ndopakaenda kwana Bozhongora kuti ngatirambe takadini takatsikirira mukomana. Mazviona iri mande yacho tautozwa Bozhongora autodini autodaidzira paredhi chirudini chirutora nzvimbo. Mazviona namusa kudini kutogadzirwa saizi kuti kunonga kuda kudini kuri kuramba tatobuda pazvivhitivhiti paya akatonyarara nazvo zvakadini zvakadaro ipopo ndozosvika kuzoenda. Saka nyaya yakaenda kovha yanga yakutangiswa futi pai mudariro tasvika kwani kwamambo kuya iye wanga waina vanhu wavo iwo tete. Saka ndakotishamisa ngechekuti tiri ikokoko apa ikutanga pacho patakaenda kwamambo havana kuenda nefamily yekwamatsika wakaenda nevamwe vanhu wakadini wakaenda nawo isiri family yekwani yekwamatsika. Isusu pache zviri pandiri panapa ndakaenda nefamily yekwani yekwamatsika. Alright. Mazviona iwo havana kuenda nefamily yekwamatsika.
Wachika kuti zvinhu zvinozodini zvinozondishatira. Ipopo ndo pakazosvika kwa kutongwa ipopo namambo pakupedzisira mambo avhini ndakati ipopo akakanganisika hapana mira zvakanaka unokuona kuti waishandiswa here nani munin'ino wako ipopo. Saka nhau yatopo panapa ngeyekuti toda mombe 3 nemakwai mairi ndo atiri kudini atiri kuda ipopo nipanodi atete anga undonyepawo nyaya dzekututsira mungoziya munhu unonga achida chinhu chako unotutsira right zvapera ipo zvikazi chekupedzisira dhanzi kuripa maona asvika mukunyarara handidi munyepera bako kunyarara kati inini chakati ndinyarare ndisatange kusimudzira nyaya idzi iwani kuti inini ndakatombopona ekutanga tete wangu avaona umira musha tete pakuti mufambe kana kufambire mweya yetsvina zvekumamisha mwedu muyamwe havadi vanoti ini ndinonamata neta sei asi variyo vanokonzeretsa vanhu waise wakabarwa nawo wese wakapera kufa mazvona masabhuku ese aitonga tsandaapo wakapera kufa mazvona wakasingapedzi ma 5 years wakapera kudini kutofa nekuita sei saka mwoyo wavo wakatooma hauna kumira zvakadini zvakanaka inobva ndakati ndakatombopona hangu apa ndakadini pakutemwa apa ndochiramba nchita hangu nharo nawo wakasvika pakutengesa mombe yavo kufambire nyaya idzi dzatiri kutaura idzi maona mambo ndo pakagumisira pakuti chekupedzisira ngechekuti unombomira kumboshanda ndona ndo pakadini pakapedzisira right zvadaro iwo obva apinda zvakanzi navatete ko kwakafiwa ko kwakaita kuunganidza anhu maona mambo unotaura kuti nhau iripo ngeyekuti imimi tete ndi munoya nemunhu wenyu achiti taura kuti kudiwa kuunganidzwa anhu ndakuti wasei asi chakanaka kundishamisa ngechekuti tete ava vari kubvunzwa kuti saka imi muri todini nemwana tete wakati ngaambomira hake ndo matsanangura akadini akaita kuti mwana ngaambomira hake azvona handina kutaura nharo nazvo ndokutangosiyana nazvo ipopo saka imi mati mwana ngaambomira hake saka imi mochiti pamunhu wamuri kudini wamuri kuda kuti ndidini tizoshandidzana naye asi munati kasikirei tione kuti zvakadini zvakamira sei kaza right ndo uchichisumuka kubvepi kubvako panopera zuva ndo pakazouyawo umwe mukadzi pana muvillage kaza wakatanga kufona zvikazi ishe todawo mapepa epfumvudza ngepfumvudza zviya ndakati inini uku ndakambomiswa uku asi zvakanzi imimi munotofona kufonerani mambo kuti todini vakabva vafonera sekretari wacho sekretari akati imimi muendai kuna tete iwona tete iwona wakataura kuti azi ndichauya nemunhu wandida kudini kumupa pachezvangu maona ndo uchichifona ndo uchienda makuseni amene kuti nezuro wacho ndo akabva kwamambo hatizivi zvakamira sei kusvikana nhasi ndichambokubata yamuruoko ndimbotaura namama paune uchisvika takanga tiri mumba isusu pawanoka wakaita zvekudaidzira gogogogo mwana musikana ari grade 4 ndiye akabuda first born akati ubva adzoka mumba zvikazi dedi ndibamunini zvikanzi ita wapinde mumba zvikanzi mwana ubva abuda futi ubva adzoka zvikanzi hanzi uyai tigare papi tigare panze patatobuda takatungamidzana iwe isha wakabata foni yavo pamberi ini mumashure ndatono foni yangu tasvika patatogara totomhorosana takaita zvekuma 5-10 minutes tobvunzana upenyu muri sese zvakanaka achitopindurana mune zvakanaka ndiri bo kaza nhasi wazononoka kufamba ndo angarubvunzana nhasi wazononoka kufamba wanonoka kupedza basa ii ndakaza nenyaya yekuti ndanonoka kudino ndanonoka kutanga basa ndanonoka kuenda otobvunzwana mukoma munin'ino wavo waanosombofamba nawo kana ari kuno wasanogara kutown kaza ndanonoka kuenda ngekuti ndazonga ndinani here ndina mukoma amweni kaza alright kaza iri boy kaza ndichende nenyenda dzangu ndandombofambira angu makuseni pakati taitotangotoseka kaza iri boy kaza ndimakamofamba ndimukoma kaza ndozvendaurira kaza message ndakaiona kaza alright paitsanangura mukoma mufambiro wakaita saka tsanangura in short ndakazosvika asi nyaya yakazonga yakutisungire kureyo ngeyekuti makazi murutira sati atakumirwa ndakuvharirwa ini kuzi mukoma ako ari kure akati iwe wanga uchanyeperwa ndiani takawirana wani mudaini mutonana tete nemunini namukoma tichitowirana pane chikupa mari yebhazi ndine ndisina kuti ngatiende tese saka nawe rapa ngekuti chinyi wanga uri kunyepera munhu wakakutaura kwakunyepera
ini ndakakupa mari yebhasi handina kwendinondotera ndode kuita ini saka zvakazonzi uya mudzoka mwedzi wapera namukoma acho kasa ndichapa chakadini chakashata ndozoona mwedzi wacho wadini wapera ini ndobva ndatoti asi bamunini tikanga totobwenya ngatimboonesana ndozvendakaizopindura ngatimboonesana mbo here bamunini mukadzo zvikazi ndiwo maiguru zvakapindura chimbopinda henyu mumba chimbosara nchitaura namukoma handina kuzovapindura kana anyway ndakabva ndangosimuka ndotora foni yangu ndatopinda amba kwasvika mamutore vana ndakutopakura paya ndakamupedza ne10 minutes ndizwe tendai usadaro mbonazwa usadaro wacho maitikirwa wakazvinodini azvinomira tendai usadaro tendai unondikwadza usadaro ndopendakabva foni ndandinaye ndobva ndabuda panze pendakabuda panze madi ndopendakasvika vatori pasi varotokikisana saka imi macho mapinda vari kukikisana ndasvika mandabata chinhu changa akabata cheche chazoite zvekudini chekunzwa vandachibata chakatombocheka maoko angu pandachibata paime ndakaona kuti ndotadza kuzvikona vari kubatawo bamunini aisana akutochema patatanga uchichema chingodaidzira icho wakasvika pakupukunyuka inda ndachizomira manje mufambire ndakazonyatsa kuona akuchidini akuchiteerana ino ndatera mashure iwona pamberi pamashure ini mumashure ayobva svika ubva wavhara dhori kupedzisira rume kupedzisira bva avhara dhori uyo wakapusha ubva atadza kurivhura ubva adini ubva achitena vakatena ukabva waona nini mupasi juu ndobva akazosvika bamunini wamweni vakati iwewe utsvage bana paiwe ndakakutinenya kuenda pamukoma manheru iwe dini enda kumba wamboya sei haana chakakwanisa kupindura chendakanzwa inini wakabva wangosimuka nekasage kawo vanhonga zvavo bva watopinda ubva waenda bamunini obva atoti ndakudini pakada kuteera uyu bamunini ndopendakabva ndati bamunini mukachiteera uyu mukachiteera uyu musina kuona kuti mukoma acho akwara sei akati alright ubva achisiya uyu echienda pakandowanika nhambwe aenda ubva adzoka ubva achisara ubva petada kuvatsvaga ndakandoda kuenda unopinda murumu mavangu aro ndasvika ndapusha dhoo vandaona mune kamwana akachete kakakatogara ubva tatora mwana ndobva tabuya petubuya ndobva takasangana naishe apa akangozara mwiri wese ropa ndopakabva angotora bamunini yako bva angotora machira kwachitanga ona mamusoro ngorobuda ropa ine chikunwe chichitobhandichwa vanhu vanga vapo vacho vakutogeza makumba oropa enda nda kuchingorongedza mawaleti nemakadhi kuti tonde kuenda ngotanga ngokasika tiende kuhospital petakanotsvaga mota kusimuka mota ndopetakabva tasvika pakona paroad apo kwakubva tadini ndopetakabva taona wateta bamunini anga kufona tete kuti uya tisangane mukoma akwara timaise kuchipatara ndopetakabva tangotakurana kobva taenda kubva watofonera mupurisa wanga aripo akakambogatsa nyaya ngomukadzi ake akati ndiri pabasa izvizvi uyai mutore medical report harapo pasina medical report ndopetakabva tasvika kwatombogara uchichidya papaina mapurisa 3 umwe nomwe angatone pepa rake unyora medical report unyora mastatement zvaitika pedza bva taperekedzwa pakiriniki nemota itatina mapurisa wamumashure achiti tiroti geti rivhurwe rikasike munhu asevhe chipedza ubva kukiriniki wakangopawo mapirisi chete okuti wangomwa wobva wapuwa kadhi zvikazi manyai nawo kuhospital chikwa hospital zvikanzi munhu waruda kusonwa tete ndopa wakabva watozibva wanyorwa zvinhu zvikanzi muno mamuna chinhu chekushandisa tete ndopa wakabva wamhanya chizi pane chemist inovhara na12 ndoko wakabva wamhanya kubva wanotenga zvinhu munhu wobva asonwa zvikanzi dzokai muzouya tatazitoya chitatu nechimwe chakaita chachikwanisa here kuti zvikanzi munombodzoka mangwani muchisirisa munogona kubatsirwa mangwani takadzoka futi kudzoka kwetakaita takabva tasvika zvikanzi dhokita takatoshingwa zvikanzi chiendai mundochidhirisa cheto svika dhokita adini mazomuonawo makodo musi wechitatu ndokumira kwazvakaita imi maizviziyawo here kuti ava vari kutotrepa mudzimai wabamunini aiwa izvo ndasikazviziva zvazviri pakati pavo pavo ndasikazviziva alright zvekuti imi pamakazviona hamuna kana kumbobatikana nazvo here inini handinombobatikana nazvo ungosiyawo zvakadaro alright maybe mukandiudza mameseji acho anga ari ekumboti chii mameseji ainini hamuna tombomaona ndakaona one inonge pane mabhiridha pari kuwakiwa ndo meseji yakaingondiratidza inga gume iwona bamunina
Alright, because ini pandapinda ndatoona vanhu vari kuvaka. Saka message yekuti ndo message yakazondipangidzira kuti vana mabhiridha. Muzararo. Ndo ingatoita message yekutoti zvotoziyo we. Ikwendirini. Ndo yakanyasondiradza akati unoda ndabata ma message akandidaidza inini. Obva wanditi mai guru yai pano. Iwa ndika mukadzi kacho. Obva watonditi mai guru nawe pana paenda mudaidzira pana ngekuti mukoma wangu ekubarwa nawo cheo. Ari kutosenderana ma-message ndochona yakataura ari kusenderana message nemukadzi wangu. Mukadzi wangu inini. Mukadzi wangu inini. Maproblem yangu ese anoadini anoaziya ende zvese zvinoitika ndinoataurira. Ndikati ma-message echinge kuti message yakandiratidza iwani. Enge kazi zvikazi muri kutoona message yasendwa nhasi yekuti pane mabhedha paruwa. Muri kuzviona. Ndo message ndakanyasa kuona ndidonyepera. Ndochida kuti mutaure zvamakaona. Ndikati mai nini akagara. Ndikati mai nini ndo zvima kumuri kuita so. Haana kundidaira akaramba akanyarara. Obva apedza. Obva the next day after 3 days vakazouya iwona. Ndikati aina ndinoda kuona. Zvawakonzeresa unyatsoziziya pakati pavanhu 2 ava. Ndimukoma nemuningi namudombori. Makutaura nemudzimai wacho. Pakati ndauya ndichigerere sori yenyu. Handina chendakadini bachendakangoita ini plus nyaya ndekudhara ma-message chete ndandodini. Ndandiri kusendero. Haana kutaura kuti waisenda chii. Haana kunditaura kuti ekuti chenyu chakazoti mukomba munakatiwo bangu rakati akati bangu nditi ma-message chete. Nditomborina kana ne 2 weeks ba. Ndo zvakantaura ndiregerere kuti chokwadi pamberi paMwari kudai. Ndati inana zvinokwanisa kudini ba. Zvinokwanisa kutaurira. Pachikadzi zvinowanika asi chaunoziva ngechekuti chinyi. Iwo ndochadini ndochaziva zvekuita asi dai wanga uri umwe munhu watadza kuoneka pamutana zvirege kuzonetsana kuna mukoma nechinyi nemunyin'ina. Saka inini handisodi kutombogara kuno kana tete ava ndo zvawanditaurirawo. Wanditi shamwari dai wambotsvaga kwekudini kwekuenda ngekuti auzozipa uri kuya pano uchitaura nezvauzoziva kuti munin'ina uri kufungei. Pamwe undofunga chiti zviri kutodini zviri kutoita. Ndokumira mamiriro enyaya. Alright. Musi wacho iwono pabatwe phone. Tingati wakasvika kumba kwacho sematsanangura anga akuita achiti ndakasvika foni iri pachaja ndobva ndabvisa line nekuti mukadzi wanga ane dambudziko rekuti foni yake yanga ine password asi pese mashuro wanga asikadini wanga asikaisi password. Saka ndo pakabva atowaya kusvika ndiri patakishop iri pamusoro apo ndikazi auya pano ndikazi ma-message andazodini ndazoabata machona obva tatombogara pamusoro zikazi towasvikepi tomboti svike upaomba sapa pato nemabhiridi akashodini ndikati kumba kune 1 chati pamunhu unozodini unozotaura kuti tosvika tatogara pamusoro saka ndo pakazodaidzwa mudzimai wangu ndikazi zvinoita here izvi zvinoita here tarisai watonga munhu atodini watopanduka zvinoita here zvikazi nyaya ngezekudini ngezekutaura nezvakadini zvakadai saka ndo patakatanga kutofambira futi pai pampu tiripo wasati tiri munzira yekuti tibatei zvoti dai kuri kuti musi wabatwa message ari musi wakaita noise zvaizwisika saka pakatora almost 2 weeks. Alright. Mazona totogadzise nyaya kuti zvifambire zvakadini zvakanaka. Saka imimi chinangwa chacho chakazoya kuti changa chiri chii muchinatsotaura because dai chiri chinangwa chema-message akabva auya ipapo. Chinangwa chakazoya zvekuzoshinga chaiko nokuti kona achizoshinga ane chainani angaizi pane munhu anonga ari pafurani. Saka ndo motive yake imi munonadzo kuona ngechii kuti ndiye here munin'ina wenyu kana kuti anga ane influence yekuti azosvika papo. Munin'ina wangu anga ane influence kubva kuna tete wari kurisa bhuku iri nekuti wanga atobvako nekuti tete wanga wapo paunditsvagira kuti ndiite mhosva 1 handitika kuti inini ndakaenda kuofa munin'ina uchabva aende kujail handiti musha watodini watofa urubata saka kwakusikuda kwake kwakuri nyaya yekufurirwa kuti munin'ina wangu chiona wakaforiwa kunyange kuri kuchitoki chacho ndakati auyu David chacha ndotonyora rekuti adini ndo zvakaitika munin'ina wangu angatofurirwa ipopo turi kubva kunani kuna tete wari kurira bhuku kushuva mukada kuzvitarisana nhasi ndo nyaya dzari kutofambira kusvika pakutotengesa mombe kuti afambire nyaya idzodzo. Nekuti pesa pataioti asi dai zvakaitika musi wacho akandouya kokudini koponda taiti tatisiri pamwepo kuti pesa kuti atakutofambira vamwe chitobvisa mari dzangu dzemumbudu inini kuti afambire nyaya dzacho kuti ndo zvikuita ini ndo zvikuita mumwana we. Alright, go after in China you da kuvunza zvenyu ndodziyambira
after mandazi yatenga chete makanzwa sei chii chakaitika after matenga muchiona state yanga ine zvakandirwadza kuti mukomana wapindwa nini because pazvakaitika ndakangotangura saka ndakazosangana naye pawe takuda kusvika pamba panatomubvunza ndikati kochi chawadini chawaita akandipindura kuti chimunisiya ndakadini ndakadaro kushuwa ndakabva ndangomusiya akadini akadaro panatomhanya parodhi apa paine mota kwatenda kuchipatara kwazobva kuchipatara kabva kuchipatara zvoma half two kunze kwakutoedza ndopandakatomborara kwazoedza zvoma 6 ndauda kuchichiti ndimukire kuno ndiende futi namukoma kuchipatara ndobva ndamuona ndikati zvini zvawaita tendai wakaramba akambonyarara ndikati wani yaita tatakaigara sei ikapera wapindwa nei akandipindura zvikazi mutotaura dai ndoda kutouraya ndozvandoda kuti toda kutouraya kuti mukoma adini akufa ndikati ndainingisa kana zvinhu zvichitoko kana uchida kuripirwa kana iri nyaya iyi unokuta ndoda kudini mukoma akandiripire bhozi akadini akandivasa akandipindura kuti hapana kana chida kuripirwa asi uripirwa ndikatasimikisa zvawaita dai auraya mukoma waida kuzodini pakatobva paangari saka pandakaenda ndakadzoka iye nobva pandazomukira pacentral makuseni acho kuenda komuona panatoti izvi zvinotsa mawari wamuchitokisi nina isina nebasa rese anondipindura chinhu akaramba akanyarara ndikati makwadziro akaita mukoma kwamaona here akazi andina asi tichitori tinoda kubvunza kuti chinhu fesi yake yanga inge wanga asikutotarisika ba fesi yake yanga inge asinga zvange padachitobudisa foni mupesi panatomufanidza ndikati uri kuona makwadziro akaita chinhu chitomudisa makwadziro akaita mupumba pangoti zvakaoma saka tazobva ipapo ari kuti ari kuenda kukoti saka atowo mumota ndopakasendera imhanzva dzemutaro mashure mamese zvikazi mukoma pakaipa ndasikazi kuti mukoma akakwara kudaro ndiyo ndobva azoendeswa kukoti obva angoziva uya musi wakati kusvika nanhasi achingori kurimani saka akazorakidzawo here kunzwa mhosva nemakwadziro akaita izvi kutaura kwatiri kuita last week pandakabva wakatobvunza kuti mukoma ari sei mukoma zvana nezvikazi ari kurikavha katari ari kurikavha achambosara chikunu ndo chichiri kwadini chichiri kuanetsa chikunetsa uchidini chirikavha zvikazi muwaudza kuti mukoma suri hini pane zvandakaita ndikati ndinongodini ndinongovataurira pandazoenda futi apa zvikazi ndakuita mukoma akasaendesa tsamba yekupinda kwadhokuta anondisungira mukati ndikati mukoma zvakatoapirira ari kutofira chinyi mabhidhavhidi eni mukoma akasikadi kutombokusungisa asi kuti nemhosva yakaita kuti mapurisa azongokurega basi azvidini azviiti zvikanzi ahoraiti saka kubva ipapa ngoenda ngomuona rikoti mukoma ari sei ndapota ngasendi tsamba yekwadhokuta anondikwadzira pai mukati ndikati mukoma zvakatoapirira kwamusari kuti ambofira basi kuti kuona ubuda mukati saka kuona kwenyu kuti musaise tsamba hakusi kuda kuti ndikuone genuine munozoti nekuti mwana wamai munazozivisa munozoti kuti munhu kana ari mukati kaunatsa kuona kuti munhu mwoyo wake kuti mwoyo momunhu atidini unatsa kutoona kuti musharukwa warwadziwa ende kana panakatomupangidzira mafotos kuti uri kuona makwadziro akaita mukoma wakatoita kutodini kutovhunduka kundo makwadziro andakaita chii munhu abatosendera hanzvadzi yanzvikazi mukoma pakaipa atoona mapika angari pai angari mufoni andakamupangidzira ende mameseji achiona ari kuzi mameseji akabatwa ndakamawerenga mamwe acho angasori mameseji ekuti vanhu vaisangana kuti sangana pakati vokuonyengana kana kuti vaisangana pakati angangori mameseji yakungodini engotaura ekuti sei yakati ndiri ndibamu yagara havanotaura uyo ototi nhasi ndoda chini ndoda supa mazvona akata supa ndichakutengera pambori nemabhirita
Dai makafira musupa nemabhiri. Ndo zvatopo. Sure. Ndo zvatopo. Noti waimwa. Kana kuti komana chacho. Tata chitomwira kana papa na paomba. Komana chacho kutobudisa maningi nacho. Anga sitombore ma message ya kuti vanhu varudini. Vari kudanana kana kuita sei. Chete munoziya zvinoitika vanhu. Mukazonzi pambatwa message dzatinotoziya ende munoziya. Saka ndabvunza nchiti dzamakanatso kuona dzacho dzekuti dzikazonzi idzi munotoona kunge papasina nyaya. Papasina zvototi kana iye mukomana kana kutobuda kutobudisa kana kuti live rakapa. Pakasombora message kuti vanhu vaitombosangana kana kuti kupi yochiita zvavanoita kana kusangana kubanga ngoma message yangoti vanhu vanongodini. Vanongotaura good night bankuro good night. Asi maigura anozotsama. Zvakadini. Kana kuita kuti matunda kati maomba message acho akatomaona. Zvichidzoka zvene kuna pamwe saka mwana wenyu makamuri. Nguri muregera chacha chinhu chakatompinda omino. Ngatingori pamwe kuti chinhu chakatompinda kutomuregera chacha. Wapara ndambudziko. Apatomera nedambudziko tomburi. Noti ungachitogara pa zvinhu zvimwe achitodhiwaza kuti zvakaitika sei chi chakatora nzvimbo. Nana chinonga chitogara se family titoita sei. Alright. Saka makambozoenda unomuona ere kwari. Tingati sinzi changu chiri kuti ende umpo mari yechikafu mumudini. Ndo nyaya ingo iritoripo. Unandi nedambudziko rekungoti ndachise munhu akachidini anga chirwadziwa. Kutanga pa ipo pacho. Sezvo zvakangoitika mutanga musi 27 kusvika nanhasi. Unazvona. Saka kufunga kwenyu pane here kuti akazobuda zvodzokorodzwa futi. Tikati nemhepo titi pachano semhepo inonga ichiswawo natetevo watiri kutaurawo. Noti wanotoisa mhepo idzo dzakafana nedzo dzedzo. Asi sematauro ari kuitawo tete avo wangu avo vanobarwa nawo kuti zveshe wazorwadziwa. Zvinoitika. Kuti anotogona kudzoka zvotanga futi. Kwete kuzvokutanga pasina mhepo apamborina chinoitika. Asi kuti vataki futi zvamuka haifani muri chaba ichokwadi. Asi sematauro anonga achiita kuti amukomana wazorwadziwa. Kana atomira kuti iye uchataura kuti mukomana. Sama kana munhu akutaura kuti amukomana ambori sei kuti mhepo yadini yabva ipopo noti iwo tete ndiwari kuzvirenga zvinhu zvese. Makaona nyaya dzavo svika kuna namambo iwo wacho woda futi kutora bhuku iwo wasvika pauti ini ndoripiswa woti azi chibama wambomira saka panonga paine nyaya. Kwamambo kwacho mukugutsikana zvakataura because haiperi kuti unogona kudzidza. Ini handidi munyepera kugutsikana achifana kugutsikana nekuti kakangaizi uri pabasa chaipo munhu chinga ukanganisa pabasa unomboenda kana kuti kuheri handiti kaumbobvunzwa zvakamira sei handiti mambo ndofunga gore chaipo ari paugare asita apedza gore chaipo mazvona kuti wakagadzwa last year handiti unofanira kutaura munhu sai unhu anoshanda naye chimboya panapa chimboswa zvakamira sei wakazodini weiwo handika semaurira madini amaita tochitsanangura program yefamba zvakadini zvakanaka ipopo uri pabasa chaicho wabudiswa basa unogona kupuwa kana kuti pension yekuti ndakamboshanda zvadini zvakwana saka ukazi iwo wazi ipopo handitika wapedza mumapa ipopo wauripiswa futi ndo pari undinetsawo ipopo. Saka imi munoripa sei imi musina ndo nyaya yemamira yakadini yakanda kutobvunza imi kuti pamanzi munoripa handiti ukaona watozobvuma uripa which means unenge watotambira mhosva wakangozvitambira chizvo taitaura zviya kuti isha hawana chawakazokwanisa kutaura wakanga wakungoti zvisokonga wanyarara kuti afana kutaura kusaidhi kwavo kuti zvibude pachii atina hapana mukana wandakambopuwa iwo pekuti taurawo ndo wanga kundotaura wada kuti utaure chete ndo wanga ungodi kana isusu tanga titopo kuda kuti taure zvakati pasi takatoona nevamwe vakatanga vari mashoni pane zvakada kutaura zvisingaiti ende futi panhau yeuyu mukonjinzoka futi panhau yemukomana wenyaya takatotaura navanhu uira wakatikumbira navidhiro zvikadarika saka musi wakazoenda kwatete masikati acho apeno zvaakaenda kutaura natete ikukuku ichitoya chiti andabva kwatete chichimwe ndikati wangazoenda kwatete kodini zvikasa ndandaenda konasa kuataura nhau iyi nekwandakafamba kwana sekure mukadzi wekuti akafamba sei manhero acho ndopakazoya chiita zvakadini zvakaita izvi ende aita zvakaita ndakabva ndafanira nomuningi wangu ari kuharare zvikanzi atende ari kuti ndipewo $15 arikuda kuendipi kada musamubeba mari yenai because kuno kwatema chinga kwatema mukoma pamwe arikuda kudini arikuda kutisa
Ndichitopedza kutokata foni pane munhu akatonifonera akati tete afonera tenda ichititsvaga mari tiende kwamambo. Kuuya kuno kumbozwa kuti vana zvakamira sei chichazoitika. Vana chichazoitika Satete havana kuda kusvika kunoko. Havasati kana kumborwa kusvika pano. Hawana kusvika pano kona kwaunonzi iwe hawana. Kana kune mukomana wacho ikoko havasati vasvikako. Sababa havana kukwanisa kuuya mukati musha uno kuti vana chii chamakazoita. Havana kukwanisa kuuya. Tomboti hedu kuna uyu pamwe unoti hake uyu handidi handiuye. Kune iyena wacho akamuti enda uita zvakati kwacho. Kana zuva rimwe rakambosvika kana kuendesa kana mindi chaivo cheko rinowawa. Haana. Asi simba rekuti aende kwamambo akariwana. But rekumbogadzika vana pasi kuti vana chinhu chakanetsa hawana. Ndio watosara watori baba watoto ndio baba wasara pati hapana. Okay, I think manatsojekesa. Saka imimi muruudzawo hanzvadzi kuti yongotapira here, because the moment yaunototambira ukanziripa ukabvuma watotambira mhosva. Ndizvo chaizvo. Ini nangu apa pakuripiswa apa ka. Munozwa kuti munhu unombopuwa period yekunzi waita zvakadai also. Tikumbokupa kuti izvizvi umbodai asi ukazviita futi next takudini takubvisa pausabhuku. Saka kuripa kwakamuitira kuti unofanira kuripa zvakare zvakati aina kugutsikana ende futi vari kuti unoripa apa basa racho chibva rapera mari yacho anoiwana kupi. Anoda kutanga futi kuti sitati kutsvaga basa ende basa risinyoreka rongoti watoti ndiri kutsvaga basa wobva utoriona ipapo panonetsa. Apa chimwe chakaguka chekuti handigiriki ashande nacho. Yeah, I think ndichatozondiseta mapicture acho kuti vanhu vanatsonzwisisa. Apa madue date akatopuwa kuti madue date musi wakati. Akatozi 2 months. 2 months. Uri pacho ni 3 napai mairi. Nande 1 tongoti ndechita 400 4 1200. Ndakatovhunza munhu akati dziri mombe mari akati 300 kubvunza secretary wacho. Ndichida kuzwa hangu kuona nyange ipapo. Akatoti 300. Mombe ipapo. Hapana ndangari mombe kana mbudzi kachaichai. Kana mbudzi chaichai hapana. Okay, mweka basi.